vauya vamukana washe Machongwe, mai vababa vake, mai vakachongwe. Tiri kuno kuMangura. Tinoita zvekurima. Tinorima chibage, beans, soya beans, sugar beans. Izvo zvirimwa zvinorimwa tinozvirima kuno kusanganisira nzungu. Asi gore rino iri hakuna kunaya. Kunosinaya kunozoti hatifi nenzara, asi gore rino kwakatsva. Saka zvakatsva takatadza kukohwa. Tangokohwawo zvishoma shomawo zvotiwa nekudzokerawo mumunda. Ndobva tazotanga magadheni tatoona kuti hatina zvatingakwanisa kuita, beta tiitewo zvokurima miriwo, manhanga. Takapiwawo mbeu nepfumvudza yemanhanga, takapiwa mabhatanatsi, takapiwa derere, tikapiwa miriwo nemaonyeni. Ndozvatakaisawo kugadheni tikwanise kubatsirikana, tikubatsirana chose. Nokuti vakatipa mbeu tiwane pekutangira, sezvo tatisina pekutangira. Asi tikutotengesawo miriwo iyoyo tichiwana kunotenga upfuwo kuMangura. Saka tabva mukudaro mumagadheni uko tichishanda kumagadheni takatozoona kune hwiza mashu. Takotega tipindewo paseri pemagadheni toona maiwe ijawi remhashu. Takatanga kubata mhashu haza kutanga tisati tanyatsodzigona. Taingobatawo ma2 liters. Tikacheka zvima2 liters zvigubhu tozadzawo izvozvo toenda kumba. Asi iko zvino tatozadza ma10 liters. Zvikata kuzadzawo migomo tichifusha. Gare takazoona vanhu vobva kuMangura vakuti uyai nemhashu, toda kutenga mhashu. Takatanga kutengesa mhashu. Tikutorarama tichitengesa mhashu tichitonotenga upfu. Tatengesa mhashu tonotenga usipu. Mhashu dzanga dzakazara. Ndokuti unotosvika uchinhonga dzakawanda panzvimbo imwe chete. Mhashu tinotauya nadzo pano, kana tauya nadzo todzitanhaura kubvisa mambava aya emapapiro. Tobvisa tsina yacho pahuro nemasuri. Tinoibata mhashu sezvizvi natakugadzira. Bvisa kuno kuhuro kunoku. Tobvisa kuno kuzasi kunoku. Tobvisa tsvina. Todzisuka zvakanaka. Todzikwatisa. Todzisa sauti. Zvochiro anotenga anodya chikafu chakanaka. Zvokuti vanhu vanotenga vanodya chikafu chakanaka nokuti dzakasukwa dzisina kana tsvina yese tatabvisa. Todzikwatisa toisa munyu. Hatizoisi mafuta todzisa pazuva. Vanotenga vaya vanongozonotenga vakungodzikangawo. Asi kuti dzipfave vanhu vanototanga nyika mumvura dzonyatsa kuita soft, dzopfava vozokanga vodya sadza. Muri wakanaka vanhu. Munhu wese ari kuno Mangura kwatiri kuno kwanobatwa mhashu. Haachatogoni kusadya hwiza idzi. Anongoti muriwo pasaidi, oti mhashu dzake pasaidi. Akati nyama yake pasaidi nemhashu anongotodzida pasaidi. Chikafu muriwo wese waadya anenge ane mhashu dzake pasaidi. Tiri kubata mhashu. Mhashu ndidzo dzidzi takutozadza migomo nemigomo kuno kuMangura. Ndo maitiro atiri kuita, tiri kutorarama, upenyu hwedu huri kuendeka zvakanaka. Inini ndiri muno muMangura, asi kwandakabva kumusha wangu ndakabva kuGokwe. Ndokwandakarerera vana vangu, ndakaita vana vangu 4 vanonzi 4 pachirungu. Wokutanga ndiye Braka Chongwe uyu, sekuru Gokwe. Achitevegwawo neanonzi Kefasi. Kefasi achitevegwawo neanonzi Given. Given achitevegwawo neanonzi Boniface. Vana vangu 4 vari vakomana chete. Ndoda kutenda vatsigiri vanotsigira mwana wangu Braka Chongwe basa raari kuita. Ndinoda kutenda nematsigira vanoita kuti dai varamba vachiita kuti zviende mberi, vasadzokere masure, kuti upenyu hwakewo vandudzika upenyu hwakewo. Ndinovimbawo nehwangu kana nehwevamwe vanin'ina vake, nokuti ndiye ateti ndiye baba, ndiye achakusimudzirawo vamwe vake. Saka aiwa ndoda kutenda vese vanosimudzira uye vanoita kuti zviende mberi, dai zvaramba zvichienda mberi. Ndinotenda zvikuru. Tinokutendai vatsigiri veCapital Studios Braka Chongwe kushata. Ndo amai vangu manje. Hakuna munhu asina mai. Hakuna agave usina masvoviriro. Saka tiri kupa kutenda sakuti munotipa mama. Ende ndimakatirera. Kusvikira tisvike panapa nhasika. Munoona kuti aiwa handi hadai zvimwe zvacho unoziva zvokuti unongotora dai ndakazvisiya vangu badini. Ukaona amai vachitsigira zvauri kuita, unonyatsonzwa kuti zvatiri kuita zvine gwara, kune kwazviri kubva, kune zvazviri kuenda. Kuno kuMangura ndokumba, takakurira kuGokwe, kumwe ndokumba, but kuno kune mubereki ndokumba.
mubereki ndo mudzi. Kuna vari kuUK vana South Africa vana vari kupi chero zvinhu zvakaoma vabereki vedu ndo midzi ndo zvese ndo vanotozvikomborera ndo vanoita kuti zvine mberi. Mukuonana imomo memutoonesanawo kuti ukazodai bhozi pane pakawanda pane zvakawanda zvotosanganwa nazvo muupenyu zvotozikamana namai vedu zvatisingatozivi, asi ukagara watozviziva utorati Satani anogona kuuya nenzira iyi kana kukadai so unoza Mwari anouya futi nenzira iyi kana munhu nenzira iyi. Chitotienda izvizvi tiona tapiwa bagidhi mashu. Ndakauya kuholiday kwagogo ndichida kwabatira kudiridza kubata mhashu kutemha muriwo kudiridza gadheni kufudza mombe ndozvandakatouyirawo. Ndiri ECDB ndakupinda grade 1 vese vanoni